Chatunga Mugabe has been issued with a warrant of arrest mushure mekunge a defaulter court due to disorderly conduct and possession of banga risingabvumirwe. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Chatunga, who was supposed to appear before the Beitbridge Magistrates Court Nezuro, was issued with a warrant of arrest after a defaulter court. Mukomana akangodecide kuti bodo iye has kuendako. So ma allegations aripo ndeyekuti on the 31st of August 2024 anga achibva kuSouth Africa ari mumota yaidrivwa neSouth African National vakamisiwa paBobby roadblock iri muBeitbridge. As soon after Beitbridge, the driver was asked to produce passport yake ne vehicle registration documents. Before driver vatombotanga kubata zvibhuku zvavo kuti vaburitse zvanga zvakumbirwa. Bellarmine akabva angoburitsa yake passport achiratidza police officer vachibva vangomuorder kuti abude muroad zvishoma apake paside. So Chatunga ari kuti iye akazocomplaina kuti why isusu tichipakiswa paside imi ndakuratidzai ID sekukumbira kwamaita. Akabva angoburuka mumota ndokubva amanya kumupurisa kuya achimupopotera achiti hauzivi zvaunoita here, why uchitinonotsa? This is for the 4th time I am rushing to a wedding in Harare. Check my passport. You don't know who I am here naiwe mukomana. Then pakurwisana ipapo pakabva pabuda kabanga kadiki kaokapi kakabva kangowira uko kachibuda muhood memukomana muhomwe. So the police took the knife vachibva vangomanya nayo ndokubva vasunga mukomana. But tese tinoziva kuti haana kurara mukati ochi chakaitika. So guys, the National Prosecuting Authority of Zimbabwe has given a warrant of arrest kuti mukomana haana kuya kukoti iko zvino anofanira kusungwa. So manetizens as usual vari kuti haiwawo mukomana agara haende kukoti atongwe. Zvinongoitirwa kuti imi mufunge kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Pana vamwewo vanyora vakati ichokwadi, our police can be unprofessional, overzealous and candid. This person was cooperating but they wanted money. A security risk to even stop the child or family member of a former president. He could be kidnapped, robbed, kana kuurawa chaiko. They must be protected whether we like it or not. Zvakafanira kuti President Mnangagwa havasiri president. Then you stop showing or delay him on the roadblock. They will still remain the first family of the former president, and this is their privilege. Plus, for security reasons, we understand no one is above the law, but certain individuals must be protected, even for the security of the country. So, ndo zviri kutaurwa nevamwe izvi. Vamwe vakati tanga tichiti polisi inozonyanya kuvhavukira mwana womutungamiri kunyange baba wake vakabva afanira kushungurudzwa zvachose kana kumiswa. Ndo zvatiri kungotaura pano. Vangori national treasure chero mapurisa aya ari stubborn. Why vachimisa mwana waGushungu? Unodei kwaari sezvinonzi ndewe gold mafia. Zvotsamwisa mudzimi yenyika izvi. Ndosaka gold bagged zig rakuita shura. So nyaya iripo ndiyoyo guys. Manetizens ane ma mixed feelings vakati wedwe inini if my dad was Mugabe I wouldn't be going to court either. The disrespect, this is where do you know my father who is applies. Akataura wana akati ndiri mwana waanini weshanguiti ko ndokudii ko kwandaita mhosva yake chaiyo apa yanga iri yechi. Ini ndakatomborova mupurisa wepacentral apo but ndakabhadhara chokomomwe $5 kana akambopostawo neni. So Chatunga ungoposta mupurisa zvakutodzwa nyika yese chii naye chakadaro. Chikuru kufema ndeimwewo netizen iri kutaura zvakadaro. So guys, nyaya iripo apa ndeyekuti vakomana ava vanogara vari mutrouble kunyanya chidiki ichi. Hapane mabasa. But anyway, do leave your comments kuti anofanira here kuenda kukoti kana kuti kanyaya kadiki diki. Vanhu ngavangotarisa kuside since baba variwo vakarwira nyika ndokuitora ndokukusvitsai mumaoko.